Munduro Tasvu, wauya mzimu unoera. Munduro Tasvu, ndimi matitura kamutoro norema. Munyange mepo dzinza munodzipedza muna chamunotadza. Muri svikiro guru wedu tete guru pamasvika vasina kusimba vanotisa. Nari nyamasvisva we tinotemba nemi sekuru ndimi matisonungura. Saka yavaremera tsvimbo iyo yavaremera tsvimbo yasekuru inechiremerera. Saka yavaremera tsvimbo iyo yavaremera tsvimbo yasekuru inechiremerera. Magadi yozugoro. Tiripo sekuru magadi. Adana banja. Wadi kumisha kwa mafu. Pakanaka. Wakanaka. Kuri nani. Kwa tangwana kufamba wega tu. Kwa hiyo inda kufamba wega kuya kumatatu. Inini kufamba ndega sekuru ndinenge ndatoona kuti vamwe vangu zvavari kuronga zvacho hapana kwatinomboenda uye inini semunhu anga kutorwara kuti ndivamirire zvangu achironga zvacho hazvibude nekuti tanga titori munzira yekuti tiuye tese kunoku. Inini ndaona mabasa amanga muchiita sekuru paYouTube. Ini inonzi Darlington Makuni. Unobva kupi? Parusaga. Mbukumani. Bukuma Bunzve. Kanzi Bunzve. Amara wakakuni. Hama dzako vabereki vako vari kupi? Mai vangu vakashaika muna 2021. Saka baba vangu vakachonera kuMozambique. Asi ndinonzwa vari kumagwe. Ndokwavanenge vainzwai. Sapa ngane yako wazurera hapa ukakumba makumbo adedweze mipfuwa tangoranyi tubvere kutangati muda kubewa nzeru kana kumva zvezvenyere tangoranyi. Iko zvinoda chirichidza dare rako. Ndiri kuona une nhamo nematambudziko kubva kumakumbo ako anokurwadza. Miri wako wese hapana panova patano, unongokudzimba kusvika nemusoro zvinhu zvinokufamba uchinzwa musoro wako muchiita zvinhu zvinoita zvichitaura. Chii chiri kumboitika? Inini upenyu akunyendera zvimba iko zvino makumbo ako akazvimba kare. Akazvimba asi kuzvimba kwanga akaita kuswera nezuro ndichizorapwa panapa iri ratodzikira ranga rachitopenya ranga rakazvimba rakutozvimba richikwidza kudeso richikwidza no asi kurapwa kwandakaita iri kutoserera kwariri kuite. Nhasi ndiri nani kutoserera. Chii chidachitika napo wako? Chii chakaitika pakati pako nambuya wako? Inini nambuya wangu chakaitika ndechekuti inini ndichiri mudiki ndiri grade 6 baba wangu vakangoya kumusha vachibva vati iwewe chienda unogare kwambuya nekuti ndiwe mwana mukomana mukuru sekuti ndini first born vandanzi ndinogara kwambuya asi inini ndakanga ndisingadi kunogara kwambuya kuyakwe. Saka yanga iri tsika yevanhu ikoko kuti mwana wedangu anomanikidzirwa nzi ngainogara kwambuya. Ndobva ndainogara kwambuya kuyakwe asi ndaishungurudzika zvisingaiti. Ndakwambuya kuyakwe ini chikoro ndaigona zvisingaiti. Zvandainyatsokunzwisisa kuti ini chikoro ndinogona. Asi nenyaya yekuti pataigara apa ndaigara inini nabamunini wangu gotwe rimumba mana baba wangu. Asi tatakasiyana nemwedzi anga ari pamberi pangu nemwedzi ne15 days nemwedzi nehafu. Saka iye kumagrade anga ari pamberi ne1. Saka takadzidza primary yese zvakanaka tikapedza. Asi chaimbondinetsa musoro waimbonditemera nechiuno. Yatoti dema uperera. Ndaimbodzwa dema uno. Zvino primary takapedza zvakanaka ndobva ndapasa. Ndapasa primary ndobva ndaenda chikoro chikunotonu. Chakatonaka chikoro chemhando yepamusoro ndobva ndanodzidza ikoko. Ndichingopedza form 4 ndobva ndaenda kumusha sekuti tikapedza chikoro boarding watati tichaenda kumusha. Saka ndichidzoka kumusha ndamirira maresults. Maresults anga achibuda manje form 4 ndakapasa. Ndakutsvaka nzvimbo yeform 5. Ndichitsvaka nzvimbo yeform 5 kudaro manga mamuna 1990 manje. Muri muna January. Ende yanga itori Saturday futi musi wacho zvakaitika. Mbuya wangu wakangoti vakomana notaigara tiri vakomana 2. Vakangoti vakomana gezai pane rwendo rwatoita sei rwatora kufamba. Asi inini sekuti pfungwa dzangu dzanzi dii handina kukwanisa kuziva kuti mbuya wangu ari kutaura kuti kudii.
zvakandinetsa mupfungwa dzangu kuti mbuya wangu anonditi anzi gezai pane kwatoda kuenda kusingazivikanwi namai wangu here. Saka inini imwe pfungwa yakatanga kuuya mupfungwa dzangu ndeyekuti ndofanira kumhanya nekuti pamba pamai vangu ini papa pari padhuze. Ndakatirega ndimhanye ndinodza mai vangu ndozvekutaura mbuya. Zveshuwa ndakabva ndaudza mbuya ndati enda kumhanya unoudza mama wangu kuti ndozvamataura. Bva ndamhanya zveshuwa. Ndichisvika mama wangu ndakasvika vachididza gadheni. Ndobva ndaudza mama kuti mama hanzi nagogo tine rwendo rwatoda kufamba, saka vangu vachitoti tigezai titoende Saturday makuseni. Mama wangu mhinduro yakangondipa ndeyekuti ukaenda hameno zvako, ndozvavakataura. Saka inini pandakadzoka futi kwambuya kwekwe, ndakasvika mbuya bamunini wangu vayagotyira kuti ratopedza kugeza, vatogadzirira kuda kutoti kutoenda. Saka taigezera pamubhanana so. Saka mbuya wangu akabva namachiti geza tiende, ona mumwe wako atopedza kugeza. Saka inini pane pfungwa yakabva yandipinda musoro mangu noti baba wangu inini waita zvekumanikidzira. Vanga wabva weekend yachapera vanga wabva vachidzira vachiti iwewe ukasateerera vabereki vangu ndokuisa demo ndozvavaitaura vachiti. Saka ini semunhu pfungwa dzase dzakura kandi ndatya nditi apa baba wakabva kutaura kuti ukasateerera vabereki vangu ndokuisa demo. Ndakazogumisira ndazogeza manje. Ndokubva tazoti taenda tese mazuva acho vaifamba mabhazi ekwaBNC iko kwedu rodhi yenyanga yeye. Saka takasvika pataikwirira paterminus panzi paTemaro, bva tasvika bva takwira BNC iriya bva taburukira panzi panyapatsa. Inini kwataienda ndasingakuzivi taburuka paya ndobva tananga nedirection yakadai so. Ndobva taenda takadaiwo wakaita kunge patananga takadaiwo taenda ikoko takadaka nepamba mapuranga pane mumisha so nekachikoro. Ndobva tasvika tadarika kachikoro kana St. Bva tasvika pamusha pen'anga yatakaendeswa nagogo. Saka takasvika tipinzwa mukicheni. Tapinzwa mukicheni ndakagariswa nechiapapo inini. Bamunini wangu achigariswa nechiapapo. Saka n'anga iyi yakanga iri kubedroom kwayo patakasvika. Achiuya vachimhoresana nambuya wangu inini. Vakamhoresana, mbuya wangu akati mhorei bamunini. Handiti. Zvekuti ndakanyatsoona kuti vanhu ivo vanozivana. Saka vapedza kumhoresana paya vabva vati makadiwa komana n'anga yenyu zvakaita. Tikati tiripo makadiwa. Zvikanzi mazuva ano mabasa akunetsa ndozvakanaka. Mazuva ano mabasa akunetsa saka ndauta kugadzirira kuti zvinhu zvenyu zviite zvakanaka. Inini ndiri murima kana ndisi kuziva kuti chii chiri kuitika. Saka n'anga yakabva yabuda futi mumba muya. Ndobva yadzokera kubedroom. Ndobva yauya yakabata kapepa kanga kaine mushonga nereza nyowani. Akabva ananga pandiri. Ndobva anditi nyora ndobva aisa nemushonga. Ndobva aenda futi pana bamunini wangu waiva ndaita wangu asingagoni chikoro waichimwa chimwa nambuya kuti mwana uyu idofu handisi ndomuita sei. Ndobva vamuisa futi nyora. Asi musi iwoyo weSaturday iwe muna 1990 iwoyo tichingobva chete ipapo tichidzokera kumba kwataigara, ndakabva ndanzwa zvinhu kuchinja muupenyu hwangu nokuti ndakatanga kunzwa chando chaidzika mumapfudzi mangu. Ndozvandakatanga kunzwa. Then chimwe chinhu chandakacherechedza ndakatanga kunzwa kukoshiwa. Kuita kunge semunhu uya akuluza memory. Kukoshiwa chaicho ndakatanga kukoshiwa. Zvekuti ndakambosvika pakukoshiwa nhasi chingani. Zvadero. Muri mudare imomo wakambotemerwa nyora pamapedza masimuka. Ndozvakanga hapana zvakawanda zvakamboitika. Kwakungotemerwa nyora chete. Hapana zvakawanda zvakamboita nokuti ndakazoona manje kuti vanhu vakanga vataurirana dare richi isusu tisipo. Zvakatoratidza kuti vanhu vakanga vatopedza nenyaya yekudhara. Saka inini ndinotori nemwe musikana wandaidana naye kumusha kwedu kwakunetsika kuti kwafambidzana nemwana wemunhu amuhwandi vabereki vacho. Saka nemusikana wandaitofambidzana naye zvokuti ndaitotarisira kuti dzungwa ndiye andachatourora. Saka musikana uyu zvazvakutonishamisa zvokuti kuita kwangu manje kwabva kwatochinja. Ndaisoti akauya handitika akauya ainditora nokuti iye kwake aigara nechekumusoro. Taitorana toenda magrosa tonotengerana madrink chidii munongozuvawo zvavanhu vakufambidzana. But patakanga tabva kumanje ndaiti ndikatomuona asi ndaimuda zvisingaiti. Ndaitoti ndikamuona ndaenda kutomuzvenga. Pambai ndakatomuzvenga pamusha umwe ndatomuona kuti uyo kwatomuzvenga pane umwe musha kwatoenda paseri pechimuti kuti muzvenga ubva atodarika. Saka musikana akatanga kunetseka achitonetseka kuti mukomana uyo akuita sei. Nokuti musikana uyo nanhasi anotozomurora akatozororwawo nemumwe dhokta. Uyu ndaruza kaizvo. Ndaruza mukadzi aenda. Right. Zvazvakuitika ndezvekuti 1990 kai. Ndakabva ndashaya nzvimbo yeformal school kuti nditi A-level. Baba wangu achibva wamhaya achibva wandisa paPeople's College, pacollege kuti ndingoite A-level chete sekuti waiziva kuti ndinogona. Wabva wandisa paA-level paya.
saka zvazvakuti nzo ndai ndikaverenga mabhuku so ndaiona mawedzi ese achiuya unoita chinhu 1 chidhoti so 1 ndakamboti ini semunhu aifarira kutamba neshamwari dzangu ndane shamwari dzangu dzandaifarira nadzo mukomana waiti kanitapa lunch paipa kuti handeitotorwa mapictures munongoziva zvavanochidii mumwe musi takataina kutora mapictures semu zvamuri kuita izvozvi kamerameni akati ndiri ndega so ndakamira akati ndiri kuona nzou ndikachauti ko nzou inogobuda sei inini ndiri munhu saka ari kuona nzou sei ndakatozvishamisika kuti chii saka pakaramba pachiitika zviminanana izvozvo zvokuti ndandangogara ndichikoshamisika kuti chii so zvakatika ndezvoti A-level yacho yaenda akazoifoira handina kuzopasa asi ndandiri munhu metsi chaidzo metsi ndaiita metsi ndakarara vanhu vaitonditya mumetsi muklasi mangu because inini metsi ndanditori nechipo zvokuti nanhasika ndinonyatsonzwa kuti ndiri kurasa chipo chemetsi ndotombofungwa dai ndatsvaga mukana mafomu 1 2 ekuti ndidzidzise but ndikada kuti ndiite izvo nokuti zvinozondipa mari handibvumidzwi izvozvo izvi zvinopa mari izvi ndo zvandisingabvumidzwi manje saka right ava bamunini wangu ndakudzokera kuna bamunini wangu waye wandaitwa Nyora nawo waye bamunini wangu waye manje wabva tabva tese takugara muHarare ndobva wauya ndobva wandikumbira kuti ndiwabatsire panyaya dzeapprenticeship nekuti waiziziva kuti inini zvekunyora zvinhu zvikugona ndikadawadzidzisa ndobva wawana clearance chaita kuti waita apprenticeship bamunini wangu waye wachibva watraina nekambani inonzi Metalbox yabva watraina apprentice yavo wabva wapedza 4 years dzavo nekuti upenyu hwavo ivo hwakudayika inini hwangu hwakudai manje zvakungoitika ini handichazvinzwisisa bamunini wangu wayo ndobva wapedza training yavo ndobva waita class 1 yavo journeyman ndobva wana basa kuzesa handitika kuzesa mangozwa kunowanikwawo zvimari zvirinani hawo bamunini wangu wabva watenga mota inini ndiri rombe ipapo pa A-level yazopera handichawani basa zvakunetsa ndopana ndakunetsawo baba vangu namai vangu ndichiti ndirapisewo ndaiti ndikada kutaura nhau iyoyo vaindipopotera zvisingaiti zvokuti ndaishayiwa ndinoita sei imwe pfungwa yakambouya rimwe gore vachindinetsa saizvo vachitadza kundirapisa ndakatombofungwa kuti inini zviri nani ndife zvokuti ndakatomboenda kugrade dai kwekwe ndichida kukwira pamusoro ndakawana paine handiwo anochera kromo yavanosiya chigomba chakadai so ndakatomboenda ipo paya ndine sechero rangu ndichida kuti ndingunofira hangu pa nzira yekuti ndaizofa sei ndanga ndisingaiziva asi ndakaenda ipo paya ndikanogara kwakava nguva dzine tsuo dzekudoka kwezuva so ndikanogara ipapo ndikazvipa mupfungwa dzangu kuti ndinofanira kufa hangu nokuti handina chandinacho panyika zvinhu zvese zvandiramba saka musiwo pakatoitikawo munana bhozi ndakazoti ndakagara ipapo kwakuda kuvira so pakauya chamupupuri chakanditenderera so icho hachina kubudisa izvo chamupupuri ichocho asi ndakanzwa meseji yanga iri chamupupuri ichocho yakanditaura kuti bva ipapo saka ndakazobva ipapo ndabva ipapo baba vangu vaishanda padhuze neikoko asi ndaifanira kufamba 3 hours to 4 hours ndaenda ikoko baba vangu vakasvika vakandipopotera futi ndikafunga futi zvekuenda futi hanzvadzi yangu ndiyakazondidhonza pafenzi akati mukoma musaenda saka inini upenyu hwangu handanda kurarama ka upenyu hwekuti wanga usinganzwisisiki ndanda kuita sekuti here munhu anopenga here saba izvi zvakuchoka makumbo kuzvimba kutirana kuchoka kona ko zvekuzvimba makumbo zvozotanga zvimba makumbo zviri kubva nekupi inini izvi handizvinzwisisi asi hangu semunhu akambodonha nemudhudhu inini ndinombonyanyofungira kuti semunhu akadonha asi panabavavawarikona iko zvinombuya kwaripi wakashayika muna 2010 sankani yako ifuna kukonzewa chikaranga noti mudasiwa pekuza kuiva yapeziwa gere nhau yako yonoda kuti uitiro chikaranga nekuti wakasirwa mhepo dzakaipa n'anga iripo here n'anga yakashayika sankani yako mudzukuri ufuna kuti usununguriwe kweshe nyaya dzadaikiwa kuti usununguriwe zvinhu zvako zvakare bwino apo udakwatira mukazi uripo nhau yako inoda kuti usunungurwe nekuti wakaiswa mhepo dzakaipa muzukuru iko zvino wakaroora here une mukadzi ndinaye mukadzi asi zvazvinoita vakadzi ava 3 wandaita wekutanga ndakarambana naye wechipiri ndakarambana naye uyu wandava naye wechitatu zvinonetsa futi hazvinyatsi kumira zvakanaka akupinda pamwe ari kuenda zvekare iye zvinonetsa nekuti kuya kwandakatoita kunokaramba kutoya nini kunoku apa ndaitobikirwa poriji nevakadzi vamukapa ndichitosimudziwawo nevamwe asi pane kuti mukadzi wangu dai anga aripo aindibatsira akatoramba kuya kuno saka ratuive panze apa unopiwa mushonga usunungure wokwesha Nyora ndira wakwesha Nyora unopiwa mushonga unogeza 21 days
Ufunga 7 days. Zvakuda zvivhurika. Basa rokushanda risiro basa renderana nekushanda kwako. Ichokwadi sewo. Nekuti ndini munhu wekupedzisira chaya asi zvinondirwadza kuti nechikoro chandakadzidza ndaindikana pacollege panoti ndichiwana certificate yepacollege kuti ndihore mari yakanaka. Pane zvaibva zvaitika like pandakaenda kuMutaripoli baba vangu vangandimisa ndokubatsira nehanzvadzi yangu ese wabva wadzingwa basa. Saka chikoro chacho ndakashaya ndochipedza sei. Kwaimbopiwa maloni aya ekuBeverly Bank ndakaapply ndambobuda. Saka chikoro chacho chabva chatopera. Saka nyaya ndandokugadzirisa kandi panzo nokupiwa mushonga. Chenda panzo nokupiwa mushonga. Tatenda hangu asiwo.